Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, nhasi tauya mudare raChiremba Samson. Ava munonzwa nembiri nenhau yekutumira nyuchi. Saka tasvika pakati pedare rekuti tione kuti ichokwadi here kana kuti anenge ari manyepo atiri chinzwa nevanhu. Saka nhasi uno tiri mudare raChiremba Samson. Makadii Chiremba Samson? Bwino muri tani munofara here? Aiwa isu tinofara. Tauya kuti tinzwisise, tiri kuona nyuchi idzi vamwe vanoti hakuna anotumira nyuchi, tiri kuona dziri pamuri. Mungakurukuro here kana kutsanangura kuti munozvifambisa sei pamusoro penhau dzenyuchi idzi? Eh, nyuchi idzi mupwere zvazvinoita ndezvekuti inini ndinokwanisa kutaura nadzo. Mupwere akauya achiti ndabirwa kana kuti pane zvaitika kana kuti kumusha kwavo kune zviri kuitika zvisina kumira zvakanaka, ini ndinokwanisa kutumira nyuchi idzi dzoenda. Zvamuri kuona dziri idzi, handimuri kuona ndedzangu, handimboona kuti pese apa mauya dzisipo ndikadzidaidza mudare muno dzikauya sezvadzaita izvi. Totenda. Saka eh, ndoda kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti chiremba kana vachitaura kuti zvinhu zvinoitwa zvinotoitwa zviita zvikuru. Nyuchi dzinoshanda mabasa akawanda. Mabasa anosanganisira api chiremba kuti vanhu vazhinji vanzwisise kuti vakwanise kuzobatsirwa? Nyuchi dzimbwere dzinoshanda dzinorutsa pfuma. Ukaona pfuma yese yerume, ukatarisa kune pfuma yerume, dzinorutsa pfuma dzine mazita. Right, nyuchi idzi tikadzitumira kune munhu akuroya pamusha dzinoenda futi ikoko kune munhu iyeye. Kozoita kuti nyuchi idzi muchidziona dzakadai, matauriro atinoita nadzo ndedzekuti dzine mazita ipapa. Imwe neimwe hakuna nyuchi isina zita rayo inokwanisa kunge ichitaurwa nayo muchiita zvese zvamuri kuda kuita se kuita anditi saka nyuchi idzi muchidziona dzakadai so ndedzangu ndinokwanisa kutaura nadzo ndinokwanisa kudzidza zvekuita ndikatodziti huyai kwamuri papa padzinotouya. Tinotenda chiremba. Mungatitsanangurira here kuti nyuchi dzine nguva here kana kuti mwaka wekutumirwa kwadzo kuti dziende kumunhu anenge aita zvaaita? Nyuchi hadzina nguva, chero pawangoda kuti dzishandise iwewe tichitumira kumupere wako iwewe anenge aine chaakuitira dzinongoenda. Nyuchi idzi hadzina nguva, hadzina usiku, hadzina chii, dzinoshanda nekuti nyuchi idzi takawimbisana nadzo mushonga unotoshanda watinotumira unochinja kuita nyuchi, dzinochinja kuita zvese. Padzinotanga kurutsa mari pfuma e, mupenyu anenge auya achikumbira kuti anoda urombwa hwepfuma kuti zvinhu zvake zvinge zvichifamba zvakanaka tobva tamugadzirira kungave kumamaini kungave kupi e, musatya zvenyu hadzikurumei munogona kuswedera padhuze nekuti ndiri kutotaura nadzo dzinokurumai kunge ndataura nadzo chete. Tinotenda chiremba Samson. E, hama dzinodikanwa munongonzwa vamwe vachiti zvinenge mashiripiti hambino zvinenge zvichiitika but ini ndasvika padare rachiremba Samson ndazvionera pamhuno sefodya idzi nyuchi munonyanya kudzitumira kune vatadzirwa here kana kuti handisi kunyatsoziva munodzitumira kumunhu wese here unge ane dambudziko rinoda nyuchi? Nyuchi dzinodzitumira kwemunhu wese atadzirwa e, nemunhu wekuti anenge auya kudzichema zvichienderana nekuti iye ari kuda zvinhu zvakamira sei. Aiwa, tinotenda chiremba. Hama neshamwari, iyi ndine mubvunzo mumwe chete chiremba, kuti ko vari kunze kwenyika vanochema kuti kwatiri hatikwanise kusvika kudare rachiremba Samson, munokwanisa kuvabatsira here? Ndo basa radzo, andiri kuona zvandiri kuita nadzo. Totenda. Eh, ndakatodziudza mira uone dzichifamba. Fambai mukwire kumusoro, fambai muye kudenga, uyai kudenga, uyai kudenga, uyai kudenga, uyai kudenga, fambai toni. Handikuona dziri kufamba. Totenda. Ndikadziti mirai dzinotomira ipapapa, ndikadziti sumukai dzinotosumuka. Zvichidudza kureva kuti dzinoenda nyika dzose dzakatikomberedza, munokwanisa kudzitumira kana kunana UK. Ipapa kutodzisumudza izvozvi dzinotorara dzasvika kunzvimbo idzodzo. Hadzina padzisingazive, hadzina padzisingaende. E, nyuchi dzakangofanana nezvivanda, dzangofanana nenyanga, dzakafanana nemapere atinotumira mukati medare rino, zvichienderana nekuti chii chaitika, mupwere atadzirwa sei, ende nhau dzemupwere dzakamira sei. Saka ini pandogara ndichikuudzai kuti nyuchi munyika ino yeZimbabwe ndini ndega ndinokwanisa kunge ndichitaura nadzo. E, e, inini ndini ndinotorombesa vazhinji kana ndini ndinotopa vanhu mushonga wenyuchi wekuti aende achizonokwanisa kunge achitumira nyuchi kudare kwake achiita sei achiita sei. Asi nhau iyi kuuya kwamaita muchibvunza ndikati aiwa, regai ndikuratidzei kuti zvinhu izvi zvinhu zvinotoitika, zvinhu zvekuti isusu wacho tinotokwanisa kudzidaidza, totokwanisa kutaura nadzo sezvatiri kuita. Aiwa, tinotenda chiremba Samson. Ichi ichokwadi, kwete kuudzwa kana kuti ndazvionera pamhuno sefodya kuti chiremba ava nyuchi ndedzavo, uye vanoti ndivo vanotodzipa vamwe vanoda kuzotumira nyuchi. Saka ndauya pakati pedare ravo ndikadziona zvemachokwadi. Izvi zvamuri kuona, hama dzinodikanwa, hazvisi kuti kugaza, ndezvezviri kutoitika mudare rachiremba Samson. Saka vati nyuchi idzi hadzina nguva kana mwaka wekutumirwa. Nyange uri kuUK, nyange uri kunyika yauri, mukunge wangoisa tsoka dzako pana chiremba Samson, matambudziko nemadzudzo ako anoenda obatsirwa. Vanoda kutumirwa nyuchi ndidzo nyuchi dzamuri kuona idzi, musazoudzirwa, uyai muzvionere mega. padare rachiremba Samson. Chiremba Samson, mune mashoko here amungada kusiyira vateereri kana kuti vachaona maringe nemarapiro amunoita mugere padare renyu? Mashoko andingade kutaurira vapwere vachaona chimisikidzo ichi, mashoko ekuti vapwere musabirwe. Chiremba chenyu chiripo, Sekuru Samson varipo, Chiremba Samson varipo, muchiziva zvekare nekuti muchidaidza kuti dzibaba makasununguka. Musabirwa vapwere vangu muri kwamuri ikoko, mobva matambudzika. Isusu tiripo nekukubatirai nyanya vanonetsa, vasingateerere, vasinganzwisise. Mazwi andingataura kumhuri yeZimbabwe, mazwi makuru ndeyekuti ndine nhau yemaaccident andiri kuprofita, andiri kuona. Ndinoipa kuti ndakambotaura kumashure, saka nzira idzodzo hadzisi kukonzereswa nezvido zvaMwari kana kuti hazisi kungoitika. Kune vari kuromba nekubata, saka mhanyai kuna asekuru enyu mubatsirwe, nekuti ndiri kuona mhuri yeZimbabwe mafa zvisingaiti. Muchikamu chatiri chinochi tichacherera vana vedu, ana tete, ana sekuru nanambuya. Saka ndiri kuti huyai mutambanudzirwe matare enyu. Nyuchi idzi dzinoshanda ndedzangu, ndofunga muri kudziona dziri kufamba, hadzina chadzaisirwa, hadzina zvadzapiwa, ende hapana zvekuti chiwapwere, ndedzangu, ndinototaura nadzo ndindega. Ndine nyuchi muZimbabwe munomu dzinokwanisa kunge dzichifamba nenzira idzi. Nyuchi idzi dzinotoshanda zvakawanda, urombwa. Muchiona pfuma izere mukati medare yese iyi, ipfuma yekuti kubva muchiuya, ndofunga maona isimo, tikaisa imomo nyuchi, tikadzidaidza, dzikauya nepfuma iyoyo. Saka nyuchi dzinokwanisa kudzitumwa seurombwa, dzinokupai pfuma zhinji. Vapwere vangu, huyai mubatsirwe. Ungava watambudzika, nzira dzako hadzisi kufamba zvakanaka, huyai kuna chiremba chenyu. Inini ndiri wenyu, handisi chiremba changu inini, asi ndiri chiremba chenyu imini. Saka ndimi chibaba chenyuchi? Right, mukanzwa pachinzi chibaba chenyuchi, panenge pachitaurwa inini. Hapana mumwe angaite chibaba chenyuchi munzvimbo ino yeZimbabwe, kana kupi, kuMalawi kana kupi. Inini ndiri mwana wekuti ndakabva mukati menzvimbo dzakawanda wanda, kunana Mozambique, kuna Malawi, ndichisvika mukati menzvimbo ino Rhodesia, ndichibatsira vapwere. Saka iri basa iri ndakaritanga ndiri muchechi cheche zvakanyanya. Ihurukuro yataita naChiremba Samson mukati medare ravo. Zvamuri kuona izvi ndo mudare ravanoenda kunobatsira vanhu vachienda vachiyambuka, vabirwa, vane madzo nematambudziko, vari kuda kuti vaende vatumirwe kana kuti vatumire vanhu nyuchi. Tasvika pana chibaba chenyuchi, Chiremba Samson. Tinotenda mhuri yeZimbabwe, tinotenda vari kumativi mana. Hanzi nyange uri kuUK, nyange uri kwauri, unokwanisa kubatsirwa. Chavanoda, ndine mubvunzo ndisati ndaenda kunopindura kuti ko vari mwaka vabirwa, kuti munhu akabirwa marimwe zuro, akabirwa gore rakapera, kana kuti abirwa after 4 days, munokwanisa here kutumira nyuchi idzi? Isusu hatina chatisingakwanise kunge tichiita, hazvina mazuva. Nyange ukabirwa nemakore api, nyange chero wakabirwa 10 years kumashure, makore api, tinokwanisa kunge tichikubatsira, zvinhu zvako zvichidzoka, zvichiuya pauri nenyuchi idzodzi. Aiwa, tinotenda Chiremba Samson. Ndimo mudare raChiremba Samson matanga tiri nhasi. Taenda kunopupura kana tinozvionera nemeso edu kuti vanhu vanoti hakuna munhu anotumira nyuchi, hakuna ane nyuchi, dzinongowanikwa dziri pavanhu vabirwa kana kuti vaba. Saka ivo vanotumira vacho ndo vatatikurukura navo nhasi, Chiremba Samson mukati medare ravo. Saka vane matambudziko, vabirwa, vasiri kunzwisa kuti vakavharwa kana kuti vakatengeserwa zvinhu vakasazokwanisa kupiwa zvinhu zvavo, huyai muone Chiremba Samson. Vanooneka muHarare, kuSouth Park kunonzi kumagetsi. Matambudziko ese vati vanobatsira, zvaunoda iwo vanokuitira. Saka ndiwo Chiremba Samson. Ndinokutendai.